zvese zvenichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemoto. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndoti pamusoro imambo MUTASA nemakorokota enyu. Inini ndinoitwa Linda Chinyanga. Ndauya pano ndakamirira vamwe vangu tiri 6. Tauya kuburikidza nenyaya yenzvimbo yetakatenga kuna Mandisoza. Yetakatenga kuna Mandisoza ismall scale. Saka tatenga kudaro, isusu hatinoziva kuti matengere etaita pane zvinozonetsa pamberi. Saka takabva tagara komiti. Ndiri kumira panapa ndiri chair kumirira vamwe vangu. Tagara kudaro nasaMandisoza, vamwe vangu vairi vanga kutoisa mastructures. Izvozvi kunyange padai pakaendwa patori nezvidhina patocherwa foundation. Asi wakuita basa kudaro. Pakauya vana vakataura kuti zvese zvemuri kuita izvi siyanai nazvo, muri kumatotengesa mbanje. Nekuti pachauya magiredi achakugredhirai nekuti baba uri kuita zviro kunze kwemutengo. Isusu takabva tadzoka kuna saMandisoza tikatodaidza meeting. saMandisoza ndo zviri kutaurika. Akati hai zvokunyeperwa chichichi, asi haana kutitora pamwepo nevana kuti tionesane kuti toita way forward. Akati ndine matsamba endiri kugadzirisa ndozodidi patambonyarara. Tiva tagara futi other meeting muna November. Ndiyo last meeting itakagara. Tikati saMandisoza chigadzirisai zvino noti nguva yareba. From 2022 kusvika zvino izvi hapana chinhu chatichadini chabuda. Toita sei? Akati aiwa no, ndiri kumirira munhu uri kuda kubva kuHarare muna December. Munhu uye haana kuuya, haana feedback yaakazombotipa. Isusu tatamboronga takamboya kwaChangamire, takumbira Changamire kumuonesa nyaya yedu kuti toita sei. Changamire bvati aiwa taisa munhu. So mambo MUTASA as a house takakumbira mukana wekuti titaure naye. Vatitaura zvokuita. Tiva tadzoka tikati aiwa saMandisoza hatina kuonana naye. Toda kuti tidzoke tionane naye paground titaurirane naye. Tiva tadzoka, tiva tataura. Tiva tamutaura kuti aiwa saMandisoza nyaya iri kutenderera. Isusu takutsvaga mediator. Asi mediator yedu tichatsvaga mambo nekuti hamutongoindisa bhuku, hamutongoindishi. Saka takuda kuuya kuno ndofonera saMandisoza. Haapiki foni. Timutaura kuti nyaya yedu yatakuda kudini takuenda mberi. Saka takaona kuti izvi zvingatonetsa nokuti makore ari kudini ari kupinda. Saka takazouya kunoku. Ndiyo nyaya yedu kuti tinyatsozwisisa kuti zvetakatenga land tichasvika papi paine vanhu vari kuti hamuwaki magredha achauya. Tinawo mapapers edu etinawo emabhadhariro takaita naye tichiwirira. Matenga nyika. Ndira pamberi pedera mambo MUTASA. Ndamira pamberi pedare ramambo MUTASA. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemoto. Ndikanyepa ndichabatwa nemoto. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mazvita pamusoro Changamire nemakorokota enyu, dambudziko riri kuita pane ava vamiririri havasi kuti ndo vakandipa mari. Handisi kuramba kuti vamiririre vana vavo kana kuti hanzvadzi dzavo. Dambudziko guru riripo nderekuti havasi kutrusta zvandiri kuvataurira, nekuti process yekutengwa kwechinhu vakanovhunjurura zvimwe zvandanga ndisingaziviwo ini kuti panodiwa surveyor, right? Inini nemari
dzatakange tatengeserana kunyanya iwo maichinyanga mbuya wavo vakabatsira baba wangu kuti asaurayiwe munguva yehondo. Saka takachitaura sefemili ichibva yataurwa kuti honai zvamungavaitira nehanzvadzi nevanen'ina, asi vanen'ina vakazopera kushaya vese vangadai varipo. Ivo vanozviziva kuti takabatsirwa nekubudikidza kwambuya wakataura kuti Samansodza tizai nokuda kuuya muchibatwa kana pakatobuda mari ya hatisi yes. Saka imi musanyanye kudhivela too much on issue yekuti takawabatsira yekuti wakazonibatsira because dai kwakuruzi mamuda kuwabatsira mudai musina kuwabhadharisa, but the fact yekuti makawabhadharisa means makatengesa. Saka iyi yekuti anzi akazobatsira nguva yehondo hazvisina basa because mavamatorakidza kuti unthankful because maizomutengesera sei munhu akakubatsira kuti uraungori mupenyu amuzvitei kakaita katokendike isusu satikasamanisodza ndomuda zvinhu zviri simbo zvingapedzi nguva awana whether anga awana wacho kana wazukuru kana wanatete kana wanani makawatengesera here mawatengesera chaakunetsa chii process ikunetsa ndeyekuti kwakadzisurveya unofana kuuya ende mari iri kudiwa nasurveya yakawandisa. Ndakavataurira ngatiitei muonero pamwe kuti zvifambe. hamusitaura chii mukati mari yakawandisa imari Wakadzisurveya wakati uri kuda 13,000 kuti agadzirise izvozvo. Bonje. Mari US. ndio yakataurwa. chandanzwa inini paane dambudziko handi mari yasurveya inyaya yekuti one maakurambidza vanhu ava kuwaka pamakawatengesera ndio dambudziko rudii rekutanga. Dambudziko rechipiri nderekuti imi hamuchauyi muri imi maakutumwa vana wenyu kuti wabvise vanhu pachii panzvimbo yamakawatengesera. Rechitatu hamuchadairi kana foni. Wakamufonera toti kubatsire kuti muone kuti pane dambudziko racho kuti riri pari, kuti dambudziko hani mari yamuri kutaura maikwanisa kutaura navanhu ava vari kuvaka dzimba dzavo vari panzvimbo dzavo kuti vakomana ndaita challenge yakati chandakaita ndisingazivi because kusaziva kwenyu hani mhosva yavo, kusaziva kwenyu ndekwenyu because in the first place pamaitengesa nzvimbo iri designated imapurazi kaya ani matenga nyika kaya ani matitle deeds kaya hamuzvizivi here kana muda kutengesa land yakadai you apply for subdivision apo chokwadi chakamira ifamu iyi rine matitle deeds hamutengesi unga mutengesa masende kumushamba handiti because pada kuzikana kuti papurazi yakati mahectares akati handiti kana muruda kubvisa mamwe mahectares muchiita sei maakuapply for subdivision handiti kuti purazi rangu ndakuti divide rakadai iyi ndamutengesa. Saka maservice mari yemutaurwa iyoyo imari inochajwa for that process kuti iitwe because mhepo yenyu yafanira kuti titange kunyorwa futi panyowani then vanhu vamuri kupa wese ava wafanira kupiwa matitle deeds ani avo ari separate kubva pane yenyu. Saka that process iyoyo ndiyo yaakuremerai, asi yakuremerai the method yamakuda kushandisa kuti zvikurerukirei ndiyo iri wrong, irovhaenda kukutsikirirai. Ndiwo here muzepa. Chekuta mubvunzo chekutanga purazi racho rimburirei. Yes, document iripo. Andire naka here. Mari ndimakapuwa kuzi aiwazvika ngeyatransferiwa yaamuzita mangu ndo zvavandeita zvakaitwa 1982 sorry nemalawyers town
Saka wana wenye walikuwa na papi. Wana wenye walikuwa na papi. Kana ili impress. Ndo zviri kundishamisa zvekuti ivo havana kunditaurira kuti vakapirwa Taura ipa na wana wenye. Wana wenye kuya sei kuzonesana neava. If it's your farm. Makataura neava famu ndiri nyinyi. izvi havana chavakanditaurira kuzosvika ndazonzwa ndikati hakuna chakadaro ndekuti masisters wasara vari kuuk uyezve havasisina zimbabwean citizenship hakusina mabritish havasi munhu saka Wana walikuwa na magreti hapa. wani musikana ari pano anogara pamutsamba paari kuchengeta Ndikutaura waenda kotaura namai yavo. Wari. ndo yatatu kuda kuti vakomana kwasara hwani akasungwawo waita kamisa rinyasi kake ari kunyazura tokwari Saka hapana uri pano. hapo hwani ndiye ari pano Mkomani. musikana Tiri kuda mwana akaenda kune ava achitaura kuti musaite zvamuno. Ndiani. right ndinotikumbira kuti vandiudze kuti ndiani nekuti havana kunita vakangoti vana Amuda ili polisi. aiwa No, it's okay. Ambo. Akakura mzee mwana wake ndiye. Alright. Moji Ndiye mmoja. Saka muda watu wanapakanya rasa hiyo. Iyo ndio kastopo. Musoro ichangane. Yeah. Ndikumbira ukutamba. Inini ndini moti asi maichinyanga handina kutaura nawo asi ndinokwanisa kutaura zvimwe zvandinokwanisa kutaura maichinyanga ndinongotaura nawo chakaita inini handina handina pamusoro ichangamiri. Handiti ndati ndauya ndakamira sachairperson wekumirira group. Handiti moti wakaenda pana spiwo chekuda utori nestructure angachera foundation zvese ivhu chivoka ndai mukati mowanhu wanouya akasvika akataura kuti imimi hamuzwisisi ndakakuudzai kare kuti zvinhu zvemunoda kuita siyanai nazvo. Wanhu vari uko nekuti baba uri kuita zvinhu zviri kwake ega ende netitle deed haana. Ngavo maitaura navo. Ndio zinotaura muti. ndokumbira wokumbotsanangura Usatudari mungu kuzinike ya kupembera. spiwe chekuda ndakataura naye handitika chakaita kuti nditaure naspiwe chekuda pane mumwe anonzi tonderai mashinga idzi amene umwe munhu waimirira vari kufambira ndo vaifambira nyaya dzemasafaya kubva vaenda kotaurwa kwadhisi kunzi makatengeserana mbanje hamuna kuita paperwork inini nekurwadziwa namai chekuda vaibva pagwiriri kubva ndati mai chekuda madini kumbomira maona kuti zviri kuenda kupi bhozi munoita noskai kaviri bhozi vaita zvinhu zvavo ini ndandisingatozvizi ndakazotoita kubvunzwa nemakonzi vakatengeserwa inini pavakapanana mari handipazivi pavaiita zvinhu zvavo havanotombondidedza asi ndinogara mavhumbuni macheka Brother, you didn't move it hapo. It's not your farm. No visitor. prazi Ndirani. prazi inini nhoroondo yandinoziva ngera Charles Deft Mandisodza sekuru kubva raenda kopuhwa chipo Christian Mandisodza ava kubva vasara baba variwe mukomana mukuru baba ine 3 boys saka vanongoiti inherieta zvezvekuti uyo akashaika vanoisa umwe vanoisa umwe vanoisa umwe ndo pakazopinda baba Charles Mandisodza handiti ehe Sakandira. mazira andinoita inini mataurwa ifamily property Ili kupaza problem zita riripondera aiwa zita riripo nderababa Mirai. Chinhu chiri kuitwa passport. Handi chababa wako. Ndisha baba wako. Kana ndisha mai wako. ngechasekuru Ndati chinhu chiri kuitwa passport. Ndesha baba wako here. ayo Chiri kuitwa passport ndechani? ngechasekuru Sekuru baba wani.
vanobereka baba wabongo. Aiwa. Kwese kwakuti vanikuba. Wozidaonye tatsuro magenga. But azvibatsiri. Iwewe uchazosiyirwawo zvababa wako uyu kana achida. Kana asingadi hadi. You have got no claim to this farm because iprazi rababa wake and ari kubenefita. He is a beneficiary weestate yani. Because according to this paper rakachiswa kutaura zviri pachena iri bika rakataura zviri pachena. Unonzwa ndingatanga kuverengera unzwe the deed of transfer in favor of Charles Mandisodza. No all men whom it may concern that Middleton Julius Lawrence Jameson appeared before me, registrar of deeds, he being duly authorized thereto by a power of attorney dated the 16th February 1981, drawn up at Amtari and granted to him by Charles Mandisodza in his capacity as executor in the estate of the late Chipo Christian Mandisodza. Duly authorized thereto, under and by virtue of letters of administration issued to him in Salisbury on the 5th of January 1981 by the additional assistant master of the High Court of Zimbabwe. And the appearer declared that whereas Chipo Christian Mandisodza, after called the deceased, died at Amtali on the 27th of July 1979. And whereas Charles Mandisodza is heir to the deceased estate by African law and custom. And whereas the aforementioned property is an asset in the deceased estate, and that he, in his capacity as attorney aforesaid, does hereby transfer to Charles Mandisodza, born 25th June 1950, certain piece of land in the district of Amtari called Farm 81 Sonzo, measuring 47.7 hectares. Unachimwe chakutara? Tise mshono? Ngaswera. Iwewe uzapinde yedzi Unosunga. Chandula topasira baba. Yes, pachiwanhu chedu. Zvakanaka kuti wana mubatsire baba. Mukuronga, mukufunga. Nemuono. Andizvo. Asi kana takuenda panyaya dzemutemo idzi, muridzi wechinhu achipo. Muridzi wechinhu ndiye uyu. Anoita zvaanoda nechinhu chake. Asi chinhu chakakanganisa is procedure at law. Kuti kana ndoda kudisposa chinhu ichi chine deed, title deed, ndinoita sei? Ndopane chi? Ndopane yako. Inyaya yawanhu nababa. Hanzo. Saka chaanofanira kugadzirisa baba kuti aende anogadzirise kuti chinhu ichi ndakaendesa uku. Part of this 47 point chakuti hectares hapasina 47 point chakuti hectares because pandaenda apa ndaona kuti we are talking of close to about 5 hectares ndo dzakabviswa. No. Mira, do calculate. Mira, that's each here. It shows a piece of land measuring 3 hectares. That's 3 hectares on this. When the house go, And here, more. 3 hectares. The hectares, no. 3 hectares. It's 3 here. But it's okay. Pane 4 and this. Then to a liberty. Tasekwa. Liberty tasekwa. Ane 9 hectares, guys. 3. 3 3 hectares. Yes, it's 3. That's 3 hectares. Yeah, that's 6. 44. 47.4 hectares. Pasara 37.
1.4 hectares. Ndizvo here Mr. Mansoza? Yeah, but pane kamwe tuma additional dzinozogadzirisa. No, tinokubatsira mudhara. Tikutaura isusu kuti total hectarage yakanga iripo yakasubjectwa as part of my agreements arapa amaketa nevanhu is 10 hectares, meaning 11 hectares. So it means kuti mupurazi mumasara chi 36.4 hectares. Saka nyaya iripo waMansoza haichadi hide and seek ba. Andizvo chinhu chiripo ichi ava vanhu vaende panzvimbo pavo pamanga vapoite sei. Yes. Waite zvona kuita. Don't stop them. Asi zvamaakuchiita manje ndechekuti maakufanira kuenda, ndaona kune lawyer renyu. Iyo wana Louis Lawyer renyu ndiani? Louis Donica. Vakuda kuzviita renyu. Ndiri kuti hawasipo baona Louis ndoti muchawaonepi? Varipo pa Weston House. Aiwa, no, it's okay. Handisi kuramba ba. Ndandi kuti lawyer renyu handiti chandoda kuti riite sei rikugaidhei nekutaurirai procedure yekuti zvamada ibamba chiuyai nemadocuments akati then poita application for subdivision handitika then awa anogadzirwa matitle deeds awo nechii zvese zviri pai zviri pamutemo. Asi chandiri kuti manje hamufaniri kuita makuda kuti munzwisane nevanhu. Mutoro wenyu hamufaniri kukandira kune chii kune vanhu. Mutoro wani wenyu zvekuti ndakaita ndisingazivi haisi dambudziko rani ravo, idambudziko renyu. Asi tiri kuti no, now that iwe nyangwe iwo wacho waona kuti zveshuwa imi mamuneti maidii mamaiziva handizvo mochigara pasi handiti mochionesana kuti ano hamusi kuti wangazivi muri kudhimanda ai kuti wakomana kana muchikwanisawo ndidii kundibatsirawo mondidii kundibatsirawo. Asi not to throw a figure at them ekuti 13,000 kuti mubhadhare 1,000 no, because this is your baby. Ndii makatanga chinhu chenyu handiti, because I know zvinoita vanhu chinokonzera kuti chinge chakuti makutanga kudhirika mafiti inyaya kuti panhako yakuseri kwenyu achiti 3 hectares dzamakatengesera uyo 3,000 izvozvizvi i12,000 iyo makatengesera uyo 1 hectare 750 i4,000 handiti. Saka imi mukanyengedzwa nemafigures iwawo hazvina zvinokubatsirai because date riri apa ndo rinokwadza pamakaita chinhu ichi price yange chitasvika ikoko and akonzeresa delay kuti chinhu chigadziswa hawasiwa nawo ndini. Yes, ipapo musarambe kuti handisi kuramba. akonzeresa delay ndimi makanyora agreement of sale nechii zvese makaita handitika, but pamakanyora agreement of sale nechii zvese izvi zvaifanira kunga zvakaitwa before ilawyer renyu richiita zvese izvi richikutaurirai kuti chadai and even pamakaita zvese izvi musati maita izvi maifanira kuita application first for subdivision mohamapiwa maconditions ndo zvaizokugaidhai kuti land yenyu mari yamuda kuitengesa inoenderana here nemari iri kudiwa uko for maservices. Akamugona makada mari yemhamba kana kuti mari yemadzimai handiti chopu asi musiri prepared now kusangana nechi nezvo makusangana nazvo. Vakaberekwa vari 3 boys zvokuti ini ndaikumbirwa kuti vana vanin'inawo vange vari pana vawirirana nekuti inini ndikaita izwa wakabereka wari watatu asi munhu akapiwa land iwa tinozochengeta mwana ndati muzana wasadaza ndiri panzwisisa zvakafanira kuti baba akafa
hamuchazivi kuti pa36 dzasara ibvezi paari kufa arusiya nyora wiri yekuti ari kunoita inherit distilarian pakati penyu munhu wangani ndo pandikutaura kuti imimi ka don't drag in wanhu wasiri papi wasiri apa because mauda kucreata chii problem because chinhu ichi chine munhu akachipiwa pamutemo asi zviri kwaari nawo handiti semunhu mukuru anofanira kufunga ndopanda tichimubatsirai kuita sei kufunga kuti baba pa36 dzasara handizvo isusu ngatisare nechii ne20 idzi dzimwe chii 16 idzi handitika ngatiti kwababa munini chenai 8 hectares kwababa munini jobho 8 hectares unozwa mafungiro angu ndoti mafungiro angu echi1 asiri mafungiro echi emtemo andingakusa ndoti isusu kana tiri muno mtucha zvechi1 ivi nyange ukaona panapa zvataurwa panapa zviri kuzi Charles akapiwa dini pachishandiswa chii handiti and when I ask Charles Masodza, he is heir to the deceased estate by African law and custom. Ndocho chatutaura. Saka iye kana akashandisirwa chiwano kuti awane. Iye ngashandisirwa chiwano kuti kufewa chi wow. Kushare nechi asi ndiri kuti aite izvozvo arida imini kuti mubatsire anzwisise. Because ndazwa kuti vanenge kuti wakazvarwa vari vatatu. Yes, I know kuti ukazwa munhu akutaura kuti wakazvarwa vari vatatu. Pane vari kutopenga kuseri kwedhoo. Watoriko kuseri vari kutopenga kuti chinhu chiti chake ega. Ndosaka ndatichitaura nani nababa. Baba achiite zvinodii zvechiwano. Mapazwa handiti chiendai mukubatsire baba. Baba kana muine pamuda help yekuti mapepa muite zvakanaka tinokubatsirai zvinhu zvoita zvakadii asi awawo chiregai waite basa ravo zvinhu zvavo zvoda kuita pane pamwe zvamakawa dambudziko racho vanonyanya kuteerera mafungo nekusatrasta waiti handina document uchiratidza ticha a qualified teacher akatadza kuverenga kusvikira tangamire ndamutorera peace order kuti hushandiki newe nekuti dambudziko guru ranga riripo panga paine hide and seek watifunga ndiri kuwanyepera ini yeti ndiri kuprocessa kuti zvinhu tangamire zvifambe nekuti title deeds haiuyi overnight iprocess inenge ichidiwa handisi kuramba zvine ivo vakutanga kuti vanopiwa iripo lena moita mapepa yavanawo zvisazonetsema